Saka imi zaine pamunokwanisa kuti mugadzise nehekutirwa hundi nokuti vamwe tichine maronda ndakasara ndorera vana vevana vatatu vakange vaurairwa vabereki vavo vakabatana nerunyararo hatide kuti mazuva ano kaenda Bulawayo unofamba zviri free handiti saka hatingati paiswe mweya wokupatsanura maZimbabwe kuitira kumatebherereni pokuti takauraiwa nemashona neBrown. Hatisi kuda mweya uyoyo. Ngatitangei new chapter yatava zvichitanga musi uchapasa bill anenge azoparawo mhosva sekuti no to violence handiti no kuchikidzirana no kumanikidzirana kune zvematongerwo enyika.